Hakuna munhu wakagwa hondo. Whether akagwa as a cadre in ordinary cadre asina kana nyembe. Kana akagwa akaita nyembe dzakasvika kokupedzisira kuhigh command. Anotenda kuti Zimbabwe yakasununguka. Anotenda kuti hurumende yedu iri kutevera zvatakabvira. Anotenda kuti zvatakabvira zvakavapo. Hakuna zvinhu zvakadaro. Stole wazonzi nezanu tikamuona tomuuraya. After pabombe wavana vokufa vokuwanda. Stole zvakaita coincidence yokuti mwana wake wanga achida kuoparetewa ari kustates uko. Remember, kwaye kubva kare kwaingodiwa signature yemubereki kana kuti next of kin kana munhu achida kuenda kunooparetewa. Munhu wainosainigwa next of kin kana kuti nomubereki. Kuti akwanise kunooparetewa. So still went to append his signature for the purpose yekuti mwana wake aoparetewa. Meanwhile, makomrades anga atofa. Vamirira kudotya kwati vachitori muprocess yekuchengetewa. Mass graves aitwa aya. Now, Stole did nothing wrong. Pane zvaakaita because Stole pachake wasn't going to bury those comrades nyambo akanga asina kuenda kuAmerica. Saka Stole wakai akangodzoka tomuuraya. Zvakaitwa mai mudhuru. Alright. So where was Mnangagwa by that time? The current president? Mnangagwa was in Zambia. Okay. Ndongo yeye. Alright. Was in Zambia achituri kuchikoro abva pakudeportewa. Kudeportewa pape. Alright. Manga mchitaura ava vamwe vazobuda mujeri ava nedare rechimurenga. Ndina kunzwa zita ra General Tongogara. Where was he? General Tongogara ndiye wanga ari commander wema forces. Alright. Ndobva vafoma yakanzi Zimbabwe People's Army. ZIPA, okay. ZIPA. Alright. Mujuru ariye mukuru wayo. Kuva kuti wainoita assume leadership, command yeZanla. Tongogara wadova pasi pamujuru. The rest of the guys, commanders vanga variko vadova pasi pamujuru. Ndobva makomrades aresista ndobva aramba. Ndo pakaitwa project yokueliminate mazipura. Mazipura anga ari kuTanzania, mazipura anga ari kuMozambique, pamwe chete namazanla vachishare makemp, vachingori mumasame camps. Okay. Saka mazipura aibakwa usiku vachiurawa. Okay. Every night kwaibakwa mazipura achiurawa. Vachieliminate macommanders. Wakashandisiwa kueliminate macommanders. Akashandisiwa kuita derail the revolution achieliminate mazipura cadres. So in short, Zanla under Mujuru iri project yaMugabe. Yakaitwa orchestrated na president vari muoffice nhasi. He was the brains behind that project. Mujuru wakauraya makomrades akawanda kupfuura akaurawa naSmith ekuzipra. Fanika vaya vanonzwa naKulendi hameno vanenge vachitaura vanhu mazingi podcast twekunana South Africa. Kulen TV Team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulen TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, uchawana zvesapa nachichazosha. Everybody say Kulen.
information is brilliant, yeah. Yes. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare pachivhitivhiti chenyu chepaCoolion TV apo patinotefenura nekukuzivisai zvakawanda zvinenge zvichiitika panapa. Handiti isusu tinongopinda munyaya tichionesana ndianani wanetsa, ndianani zvakamboitika zvakangodaro ende panapa ndoda kuzivisa muri yese yeZimbabwe kuti guys, feel free kuuya muchitaura nyaya dzenyu dzamunenge muchida. Hakuna munhu anorambidzwa kuita tune in pachivhitivhiti as long as une nhamba dzepaCoolion TV. Handiti zvinova izvi zvinoratidza kuti chivhitivhiti chevanhu. Nhasi muchirongwa chino timbodzoka timbotaura nemakomrades vakarwira nyika vakakwanisa kuisunungura. Kana uchingoripo wakarwirawo nyika ndo nyaya dzendangariro dzatinoda kukudzosera idzi. You will feel it for yourself kuti right panapa pabatwa nyaya dzatakasangana nadzo muhondo. Kana iwe uchinge uriwo veteran uchifila kuti pane panenge pasirwa and stuff, please feel free to tune in. Ndida zvinoera kumberi kwangu rekatona. Right, general, last time patanga tiri panapa tichiita that introduction video pakabatwa matopics akawanda muchiti imwe yacho iyi tichazoitaura, it will be a topic for another day. Nhasi mudariro toda kuti timboonesana because pane pamakazotaura makati zvonini. That is the reason why I hate I don't know makashandisa state word rekuti you hate or kana kuti chi, but rairatidza kakusafarira kenyu kamunoita General Mujuru the late. Ndo patinoda kuti timbonzwa ipapo kuti zvainyatsofamba sei ende chii chainyatsoitika kuti zvizosvika pakudaro, imi muzosvika pakusazonakirwa nemunhu, imi manga muri macomrade mese. Voti wedzere volume bichano. Right. General Mujuru handina kuvavenga. Asi handina kuvafarira. Ndenyaya yokuti ndo vakaita spearhead kubvutiwa kwechimurenga kuti chibve kuvanhu vakanga vachitanga vaichishanda nerudo nemweya wokusunungura nyika for the good of everyone, chichinda kuvanhu vakangonangana, vanga vakangonangana nokuti vatonge, vaingoda simba chete rokutonga. Who took advantage situation yokuti vanhu vanga vari disciplined, vanhu vanga vari innocent, vachibelieve kuti tiri tose, vasingazoti havamwe vanga vane project yavo. Ndo panobva nyaya yangu naGeneral Mujuru. Alright. Secondly, kuzadzisa nyaya iyoyo. Yes. If you check in the generality yama-comrades ekuma 60s and early 70s, vanokuudza kuti General Mujuru vane project yavakaita yekueliminata mazebra with an intention yekudestroya ZAPU. Okay. Which was very tribal. And yanga iri nyaya yekuziva kuti ZAPU ndo yakatanga chinhu ichi. And the leadership yeZAPU of then ndo yakatanga politics muZimbabwe. Okay. Alright. Saka vanhu vaida kuba chinhu chinonzi legacy yechimurenga. Maybe at this point ngatimbodzokera pamashure apo futi mbichana. Tiinde pafirst chimurenga ndo panotipa tsananguro yakanaka yekuti vanhu vahwisise kuti tiri kutaurei. Yes. First chimurenga chakabhuiwa navarungu vachibhuiswa
neuto ramuzvikazi kana kuti rarubhemula. Okay. Under the command yarubhemula. All right. Ndo first Chimurenga. Gwa neuto raitungamirirwa achina kubuda muMatebeleland region. Kuna mukaranga wakaita commander we1st Chimurenga kana kuti wakainitiata 1st Chimurenga. Mbiri yatopa vana Nehanda, vana Kaguvi, vana Chingaira, vana Chaminuka. Haisi yavo. Iyo inyaya yakagadzirwa nekuda kwetribalism. Kuti vanhu vabe chinhu chakaitwa nevamwe kuti chiinde chavo, icho chiri chavo. This brings us to the point yekuti tiite clarify kuti 1st Chimurenga Beto harina kugwa pachinhoi. Okay. Asi 1st Zanla Beto re2nd Chimurenga rakabwiwa pachinhoi. All right. But kwete 1st Beto re2nd Chimurenga. Okay. Sanzwisika? Yeah. Ndaitaka kuibata. Yes. Tine 4 mabattles akabwiwa before Chinhoi battle mu2nd Chimurenga. These 4, the first 4 akabwiwa ZANU isati yavapo, isati yava nemilitary wing. Alright. Ngatirangarirei kuti vanhu vakatanga kudzidzira zvidzidzo zvehondo zveChimurenga vakatanga kuzvidzidza under the political leadership yaJoshua Nkomo. Okay. And the party yanga yavapo yanga iri ZAPU. Which also included in its leadership vanhu vakazopanduka vachibuda muZAPU vachienda kundokoma ZANU. Tava muna 1963. Then the other point yatoda kuandalaina ndeyekuti izvo vanhu vakagwa hondo yekutanga vakagwa vatungamiriri vezvematongerwo enyika vari mujere. Vanhu vakainitiata Chimurenga vakachiinitiata vakachiita kickstart vatungamiriri vezvematongerwo enyika vari mujere. Okay. Panguva yevatungamiriri vanga vari nani? Totanga newanga ari mukuru wanga ari Ndavanini Story. Okay. As the president, kwaiva navatakawira vasina kutsiviwa ndovakanga vari founding vice president. Okay. Kukange kuina secretary general wanga ari Robert Mugabe. Alright. Kuya vamwe usavavo anyway inganeteka nokuti tingapedza nguva tichi pachigero chechinyi dati tingoratidzana kuti leadership yanga iripo ndiyo, crop yacho ndiyo ichi. Alright, yeah. Ndiyanga iri political leadership yanga iri mudetention. Okay.
ndokubva varungwa vakudukura varungu vuduputsa mabhamu voputsa madhibha voputsa zvikoro chichi ndobva vati kuvanhu vaya vanga vari mujere imi muda kubuda mujere vaya vakati kamuda kubuda mujere tofanira kutenderana kuti mukabuda mujere munonomisa hondo vaya vakati haiyo ndo nyaya huru nokuti tisu vatungamiriri vacho ndokubva vatenda kubuda mujere vachivimbisa kuti vanonomisa hondo vakatongegwa kuti unenge usingatenderwi kufamba radius yakakura kupfuura makilomita anoti uye unofanira kunge uchiinda kumapurisa kunoonekwa kuti uripo every day. The number of times dzaingoenda nokuti uri kujere ripi uye iwe ndiwani vanhu vaipiwa vakanga vari nguva dzakati siyanei right. Saka vanhu vabuda mujera vakada kunomisa hondo at the same time vakada kunotora leadership iya yanga iripo kuti vaichinje ichitangira pavari vanga vari kujere vacho vachiva a new crop of leadership. Ndo zvakonzera kuti vanhu vaplote kuuraya Chitepo. Nokuti Chitepo was the only political leader who was also a military commander and a founding leader and commander with military wing yeZANU. Ndiye chete politician wanga achirespectiwa nema-militants tizanda combatant. Ndiye waizikamwa ari commander ari zemukuru nokuti at that point ndiye only political leader wanga ari outside of detention pakatanga Chimurenga ende ari wakakurudzira kuti chitange. Ari zvakaita founding chairman wedare reChimurenga iye zvakare ari national chairman webato reZANU. Saka ava vatida kutora utungamiri vaida kutora utungamiri kubva kuna Stole. Ndokuziva kuti kana tikanotora utungamiri tikanobvisa Stole neshira tichamubvisa nayo iyoyo automatically munhu anonzi Herbert Chitepo ndiye waiita take over the vacancy yaivhurwa naStole. Nemhaka yekuti ndiye anga ari national chairman. Saka vakati ngatitange tabvisa Stole. Kana tikabvisa Stole ndava ningi kungosundidzira hamiri nokuti ngasina paakatsigira. So Herbert Chitepo was eliminated for that reason. Not because vanga vasingadi contribution yake, not because vaimuvenga, but because vaimusha. Vachiziva kuti hagoni kunotwa overtaken as long as ari mupenyu achifema. Because all the militants vaiita stand with him. Ndiri kutaura politics dziri kuZANU, power struggle yekuZANU. Andikutaura zvapa, andikutaura patinoti Frank, ndiri kutaura kuZANU. Then Mugabe aona izvozvo, ndoaita izvozvo, ndivonoita take over from dare reChimurenga ranga rasiyiwa naChitepo. Vakatanga nekuuraya dare reChimurenga, macommanders edare reChimurenga. Execution.
ukasara vakasara vakazoiswa mumakomba togona kuzouya kunyaya yekuti sei vakararama vakasara vanosanganisa vana Rugare Gumbo, vana Chihuri Augustine former commissioner general, vana Paka Chipoera uyo ari kusanyato Bernard Manyata, nevamwe of course vakafanana comrade Knox uripo, ndo mamwe masurvivors project yekueliminate macommanders eZANU. All right. So where was Mnangagwa by that time? The current president? Mnangagwa was in Zambia. Oh, okay. Ndongo yeye. All right. Was in Zambia achituri kuchikoro abva pakudeportewa. Kudeportewa pape. All right. I think you can also understand that Mnangagwa did not jump the border achienda kuZambia. Wakaescortwa nama-Rhodesian forces vakaenda naye kuZambezi Valley vakanomuita hand over kuma-Zambian forces. Okay. Hakuna munhu waiperekedzwa nama-Rhodesian forces kuti aende kuhondo. Toisiya yakadaro kana tauzoidzokora chaudzokora ine episode yayo yoga. All right, ichokwadi, yeah. Right. Now totiya kuna Mujuru, pose paitika zvinhu izvi Mujuru wanga ari kuZAPU, ari Zipra. Ndokurikutwa naMugabe. Mugabe aona kuti munhu woga ndogona kushandisa munhu wokumusha wechiZezuru. Ndokuona kuti the highest ranked wangari Ambrose Mutiniri. Ndiye waifanira kutora kuZAPU kuti agouya agonojamba vana Tongogara. Mutiniri ndokuramba. Sorry ndimbokubata zvishoma. Pamanga muchitaura zveava vamwe vazobuda mujeri ava nedare rechimurenga, handina kunzwa zita ra General Tongogara. Where was he? General Tongogara ndiye wanga ari commander wema-Zanda forces. All right. Mudare rechimurenga ndiye anga ari secretary of defense. Achirezve wanga achizova secretary of defense kuZANU political structure. All right. Continue zvenyu. All right. Now vadaro ndokuona kuti tinoita take over vanhu vari koko vane structure iriko kudhara. Chokutanga kuvaeliminata macommanders aya, asi vakatadza kueliminata kuti vapere kusvika pakupera vose. Vakasara vana Rugare Gumbo vandobva vaiswa mumakomba. Majera avo aiva makomba avakanga vachera vachifanira ndoma vaifanira kufushigwa sezvakaitwa vamwe vavo, but ivo havana kuzourawa nokuti Chihuri wakazoti kuna Tekere, shefu dai mambomira ndipotaurako zvandofunga kuti hamuzivi panyaya yamakomureds. Makomureds haasi kuramba kuti Mugabe aite take over leadership sezvamakazvipuwa zvakaita. Makomureds ari kungoti chete Mugabe ngaamboenda anoita zvidzidzo zvehondo agodzoka otungamirira chimurenga, nokuti chimurenga ihondo ende hondo zoreva rufu, kuuraya kana kuurawa. Okay. So you cannot take someone, a civilian from Norway, wodosvika woita commander wehondo. Kuti muchipimi politics leads the gun. Saka the leader weparty ndiye commander in chief wemaforces eparty. Saka ngaanokuita zvidzidzo zvehondo. Okay. Nyaya yamakomureds havana kuramba kuti Mugabe aite take off. Ndozvazoita kuti Tekere amire kuuraya makomureds. Macommanders havaiuraya vachiti vapanduka.
All right. Vedare rechimurenga. And yet the whole thing was crafted deliberately kuti vaiti eliminate these people. Saka vakasurvive from this intervention yakaitwa naChihuri vakabva vaisiwa mumakomba including iye Chihuri wacho. Ndobva vaisiwa mujeri ravo remakomba ataiti Mapidiko. Okay. Kana kuti Mahandaki. All right. Right. Tabva ipaapa mujuru wauya naye nebackdoor watsiva mutinhiri. Wauya naMpoko former vice president. Ndovakutogwa kubva kuZAPU vakauya kuZANU from Zipra vachiuya kuZANDA. Ndobva vafoma yakanzi Zimbabwe People's Army. Zipa, okay. ZIPA. All right. Mujuru ariye mukuru wayo. Kureva kuti wainoita assume leadership, command yeZANDA. Tongogara vanova pasi pamujuru. The rest of the guys, commanders vanga variko vanova pasi pamujuru. Ndokubva makomrades aresista ndobva aramba. Notably of those vakaresista rigaindiranga reThompson Monda, top on the list. Okay. Vana Flint Magama, vana former General Zimondia, vana Zinavashe, nevamwe vakadaro vana Tungamirai vakaramba vakaresista nyaya iyoyo. Ndokubva tongogara anotogwa kwanga avharirwa uko achipomedzerwa mhosva yekuuraya chitepo yanga asina kupara. Ndokunotogwa nana Tungamirai iri komandi yavapiwa naSamora Machel kuti vanovatora kujeri kwavanga vari kuMozambique. Saka Tungamirai wakatora maZANDA forces pachiMufombo achienda kunosunungura vana Tongogara. Ndokuvatora ndokuenda navo kuMozambique. All right. Ndokuti chimuronga chachitanga kuchisumuka bhose apa pose chachadomira. But zvachachakamira apa makomrades ari kuMozambique nokuTanzania vanhu vabvisiwa kuZambia. Ndo pakaitwa project yokueliminata mazipura. Mazipura anga ari kuTanzania, mazipura anga ari kuMozambique, pamwe chete namaZANDA vachishare makemp, vachingori mumasame camps. Okay. Saka mazipura aibakwa usiku vachiurawa. Okay. Every night kwaibakwa mazipura achiurawa. Oh. Tongogara ndokuziva kuti ndozviri kuitwa. Ndokubva ati kuna Alfred Nikita Mangena anova ndiye wanga ari deputy waMujuru. Akanzi iwe chinhu chako chamuri kuita ichi vana vanopera kuurawa, vana vari kuurawa kushawa vanhu varusha kuti vakaende vari kuurawa usiku vanavo. Ita kuti vana vadzokere kumusha. Vagonotanga pasa newewo unofanira kubva muno uende kumusha. Ndo zvazokonzera kuti mazipura unovata soti vanga vasingazivika kuva vasina kuenda neshoka vakaenda kuMozambique vachibva nokuTanzania. Saka vainzi kuti uende kumusha manheru pamunoenda kunovata paya munovata makaisa musoro kumavirira kunoenda zuva. Kuitira kuti pamunomuka usiku motiza mukembe munongomuka uchiinda kwakatarisa kwamavata makaisa musoro ndochiri kuinda kudirection yekuinda kumusha. Saka mazipura ane time yavakati vasvika mese munana Chipinge, Mukirezi, Mwenezi, Mberengwa, Mana Chivi mose umu neMananyajena umu vakazotumidziwa zita rekuti Machuwa-chuwa.
kureva kuti vaingochuwaira vasingazivi kwavari kuenda. Kana wakambova kuti mazipurani paaida mwazinzi machuwa-chuwa, ndo nyaya yakakonzera kuti vanzi machuwa-chuwa iyoyo. Paireva kuchuwaiwa, kureva kuti kungofamba munhu usingazoti uri kuindepi. Right, this was the project yaMujuru yakadzosera Chimurenga kumashure bhozi wakaeliminata vanhu vanga vakadzidza zvidzidzo zvepamusoro zvekugwa hondo. Because let me say, despite the fact that I'm an ex-Zanla combatant, the truth is Zipra received far much advanced training as compared to training for the Zanla combatants. Zipra vaitana live firearms, vachita live shooting range, live shootings kumarange kwavo. Training yese vaitana nepfuti dzanga dzine ammunition. But Mazanla, the greater part number Yamazanla, I'll give it a good 85%. Vaitana nepfuti dzamatanda. Dzokuvezewa uzogara upuwa pfuti kana dzauya wana pfuti uenda kufront. Ndosaka kune makomrades akawanda akabhombewa kunana Nyadzonya, Chimoyo, Tembwe, vaibhombewa vasina pfuti, vakamirira pfuti asi vapedza kutrainiwa. They were trained in hundreds per every a recruitment training yaitiwa. They were training in hundreds. Nimavanga vasina restriction yokunzi munhu anotraina akabata pfuti chaiyo. Zipra yaitraina nepfuti chaidzo, ndosaka nhamba dzavo dzakanga dziri shoma dzavaibudisa marecruits, matrainees aiita mashoma pebhechi nenyaya yekuti vaishandisa live arms. Kana wapedza training unoenda nepfuti yako kuhondo kwaunonobva kumusha. That was the difference pakati peZipra neZanla. That is basically the reason why Zipra produces quality trained forces as compared to Zanla forces. Right. But there are two reasons why I did not like Solomon or Rex Mungu. One wakashandiswa kuita stop or derail the revolution. Vachieliminate macommanders. Wakashandiswa kueliminate macommanders. Akashandiswa kuita derail the revolution achieliminate mazipra cadres. So in short, Zanla under Mujuru iri project yaMugabe yakaitwa orchestrated na president vari muofisi nhasi. He was the brains behind that project. Mujuru wakauraya makomrades akawanda kupfuura akaurawa naSmith ekuZipra. Wakauraya mazipra combatants akawanda kupfuura mazipra combatants akaurawa nemarhodesian forces kubva pavakatanga kubondo kusvika payakanopera. Those who were killed, or let me say murdered by Mujuru, vakawandisa kupfuura. I think they even exceed half. Saka zvine nharo. So I never liked Mujuru from that time. Wakanaka muziva because that's about the time yandakaziva Mujuru.
Yeah. Alright. Pane issue imwe yamaraiza pandaida kuti nyatsopanzwisisa papimati ana Mugabe nana Dabning Stall apa pavakabudiswa vanga vataura nonzi kana muchida kubuda kujere endai munomisa honde. Saka ndo pavanga vapuwa futi here kunzi in return tichazokupai nyika. Pakanyatsofamba sei ende uyu Dabning Stall waya akazosara ari akungonzi sellout vamwe vachizosara varivo vakungokontinya nechinhu ichi. Right. Vabuda mujere. Story wakaenda kanoti assume position yake ya president. Mugabe wakagara murestriction ari muZimbabwe. Okay. Tikava naStole kwenguva refu. Mugabe ari murestriction ari kuZimbabwe. Okay. Stole wazonzi nezanu tikamuona tomuuraya. After pabombe wavana vokufa vokuwanda. Stole zvakaita coincidence yekuti mwana wake wanga achida kuoparetewa ari kuStates uko. Remember, kwaye kubva kare kwaingodiwa signature yemubereki kana kuti ya next of kin kana munhu achida kuenda kunooparetewa. Munhu wainosainirwa nanext of kin kana kuti nomubereki kuti akwanise kunooparetewa. So Stele went to append his signature for the purpose yekuti mwana wake aoparetewa. Meanwhile, makomrades anga atofa vamirira kudochika kwati vachitori muprocess yekuchengetewa mass graves aitwa aya. Now Stole did nothing wrong pane zvaakaita because Stole pachake wasn't going to bury those comrades nyambo akanga asina kuenda kuAmerica. Okay. Saka Stole wakai akangodzoka tomuuraya. Zvakaitwa mai Mudhuru zviya. Pana 2014 kuti Joyce akangouya kuCongress tomuuraya. Ndio madzingirwa akaitwa mai Mudhuru muZanu. Alright. Havana kuita kudzingirwa kamai Mudhuru. Akangouya kuCongress tomuuraya. Vaendobva Mugabe ndobva vati Joyce hoyo Joyce waramba kuuya kuCongress kuna vamwe. Saka togoti yudini hatisisi naye uyu. Mausisa? Yeah, ndapanzwisisa. Right. So that's exactly what was done to Stole. Stole agara kuAmerica varungu ndobva vazoti chiuyai titaurirane zvazvo takavimbisana kuti chibudisai kujere kuti kana mabuda mujere tichazotaurirana kana mamisa hondo tozotaurirana nyekuti muwana sei nyika. Stole ndobva aenda kuhurukuro dziya. Muzore wandobva aenda kuhurukuro dziya. Vana Mugabe vaiziva kuti kana tikaenda tonobafa nokuti takabreacha maconditions ekuririsiwa mudetention atanga tapiwa. Havana kuenda kuhurukuro kuya. Now ndobva vatengesa narrative yokuti Stole wakapanduka. Kuinda kwakaita kuhurukuro. Right. Stole waigopanduka achipandukirani iye ariye waiva mukuru. Ipapo Vakapanduka ndevakati kana Stole akauya tomuuraya ndo vakapanduka. Ende ndo mhandu dzokutanga ndo mhandu dzechipiri nokuti mhandu dzokutanga vanhu vakapanduka muZapu vachienda kunofoma Zanu. Vaiva muZapu leadership vanhu vosa. Vakabuda vakawanda kudero yava nyaya yetribalism asi iri nyaya yekuda kubvuta power.
ndo zvinoita kuti nditi ini Mudhuru handigoni kumufarira as a liberation cadre, as a revolutionary cadre. Haugoni kuuraya vamwe vakafanana newe uchivaurayira kuti vasiyana pfungwa neumwe munhu mukuru wauri kutevera iwe, because in politics we don't follow leaders, we don't support leaders. We support ideology. That's true. So when you follow a leader or follow or support a leader, wabuda mugwara rechimurenga. Ndosaka nguva yehondo takanga tisingaiti slogan yekuti pamberi nanhingi kureva leader. Hakusina slogan iyoyo. Paiva nepamberi nechimurenga, pamberi nemacomrades, pamberi negeneral staff, pamberi nehigh command, pamberi necentral committee. Kwakusina zita remunhu, which is exactly why vanhu vakazourawa mu1980 vachifira kuti vaikonwa kuti pamberi napresident Robert Mugabe. Nokuti kwaiva kuintroduce a new slogan pacampaign yema-elections a1980. Right. Yeah. I never liked Mugabe. Kubva musi waakavuya nemhaka yekuti wakauya nezhira isiri iyo. Akauya nenzira ipi? Kuuraya vamwe kuti atore zvigaro. I see. Because nanhasi pachiri kundinetsa kuti ndakanzwa kuti he was a teacher in Ghana. Akazenga uku nguvai futi. Robert achiita politics dzake wakaonekwa kuti wanga ari munhu ane njere. Of the crop yanga yasara after taeliminata vana Chitepo nana Stole, vana Takawira, the greatest minds, vanga vapera vabvisiwa vosa. Varungu vakaona MI6, British intelligence, vakaona Robert as an exceptional politician, just the way he was then. Vakaona kuti Mkomo was very intelligent and quite wiser than Mugabe. Okay. But vaimuti wanga ari muradical, ari in front ye Soviet Union. And the Soviet Union, they have a rival ye America, they have a rival ye NATO. But no, the best thing is to promote Mugabe. Ndobva vatanga kushanda naMugabe iye asingazivi. But vakatanga kumushanda vachimuprofila vachimukwidza. Ma-strategies also ukadzokera back to Nyadzonya massacre, pane two factors dzakaicombinwa paya kuti chinhu chacho chive as successful as it was. Chekuti from Mugabe team side, vane zvavakaita zvakakonzera bombing here. They played the role. Ndo zvakazvara Morrison Nyati. Morrison Nyati wanga ari munhu wanga ari ku-intelligence. And ndiye wanga ari head we-intelligence paNyadzonya.
Morrison Nyati une wairipota kuvakuru ende vakuru nguva iyoyo mukuru weintelligence wangava the present day president. Alright. Varungu vaiva vane agenda yavo. British vasingawirirani namarhodesians. Marhodesians vanga vane agenda yavo. Army intelligence command yanga ine agenda yayo. Okay. Which was the Mugabe driven agenda. Right. So the blood rakasipirwa panyadzonya harigoni kunzi riri mumavoko evarungu chete. Rakanyanya kuwandira mumavoko evanhu vakanga vari murevolution imomo, vanhu vanga vari muleadership nemucommand yerevolution iyoyo. Alright. Saka we can safely say ndo vakaita chinhu chakakura kupfuura marhodesian forces, because ndo vakaunganidza mazanla akaungana akadero vakapinza marhodesians vakakomanda the first bullet kuti fire macomrades achitanga kufugwa. Vakatanga kufugwa nakomanda wavo Morrison Nyati. Alright. Hey. Yeah. After that, before this happened, Morrison Nyati wakailida macomrades akaenda kunoataka kubhesire marhodesian forces kwaMutare, a few kilometers from Nyadzonya. Chinova chinhu chakanga chisingafaniri kuitiwa, because that would automatically mean kuexpose bhesire Nyadzonya kumarhodesian forces. Vamwe vakati Nyati watengesa, vakamubata vakamuvharira mustokes muchikaraboso ikoko kubhesi kuNyadzonya ikoko. Mujuru akauya akabudisa Nyati. Abudiswa Nyati ndo paanouya navarungu, ndo paashayikwa akaonouya navarungu vachibhomba mubhesi. That's the point inoita kuti Mujuru kwandiri was never a hero and I don't like him. I will never like him. Hey. Vamazotovhurira hombe. Zvinhu zvokuti hapana angarumboziva nezvazvo. You know, those guys vanongocelebrate vachibonzi ningize hero, ningize chakati. Yo. Hakuna munhu wakagwa hondo, whether akagwa as a cadre, in ordinary cadre asina kana nyembe, kana akagwa akaita nyembe dzakasvika kwekupedzisira kuhigh command, anotenda kuti Zimbabwe yakasununguka, anotenda kuti hurumende yedu iri kutevera zvatakabvira, anotenda kuti zvatakabvira zvakavapo. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna munhu wakagwa hondo anotaura kuti takabvira minda as a primary objective. That was a secondary objective. Which is why you find that my comrades in their generality are vehemently opposed to Cape 3 yakaitwa Zoi. Yesterday we were also opposed to the first amendment yakaitiwa yakazvara executive presidents. We never agreed on that, because there's already create a center of power, dismantling democracy,
dismantling an institution yedemocracy, Oh, yeah. dismantling the other two arms of governance. Dzaifanira kupanana ma-checks and balance ne-executive. Pataidzidza nyaya dzezvematongerwo enyika tichadzidzo zvehondo, taidzidza nyaya iyoyo, ndo imwe yenyaya dzataidzidza iyoyo. All right. Yeah. Absolute power corrupts. Takafunda nyaya yezvigananda. Tichishandisa varira kuti zvigananda kana chigananda. Hachisi chinhu chitsva chiri kutaurwa naGeneral Chiwenga ichi. Takafunda kuti zvigananda zvinouya sei, zvakaipa pakudii, zvinobhenefita ani, zvinogadzigwa nani, zviprotectwa nani. Oh. This is why we do not agree with the president wanhasi. Pamatongero ake ose akaita kubva musi wekutanga kusvika paari izvezvi. There is not even a single point that we agree with him. Isusu is the protagonist of the revolutionary war. Hatina patourirana naye because hatina kufanana. He was never a part of us. And iye hatidi. Isu hatimudiwa, hatinei naye. Aizi. Hatidanani, hatimbogoni kudanana nyangwe zvodini because we come from different worlds. Yeah. Politically. Yeah, I see. Yeah, I see. Just like most of my colleagues, tozvinzwisisa kuti why achishanda nema-ex-Rhodesians, why achishanda nevanhu vana vemasoja eRhodesia, why achishanda nevana vemadzakutsvaku, why achishanda nemadzesha aishandiswa neRhodesia kare. Ndivo vanhu vaanoisa mberi muzvigaro, ndo vanhu vanopa mabasa akakosha, ndo vanhu vanopa ma-key positions. They are birds of the same feather. Muna 1975 Chitepo afa padhitanti macomrades vakaapproacha murume uyu ari paLusaka pachikoro apa. Vakati comrades hakuchina political leadership. Nyika ma-frontline state leaders havachadi kutipa zvombo zviri kubva kumadhona nemhaka yekuti vari kuti organizations dziri kupa zvombo dziri kusapota political movement, not a guerrilla movement. All right. Saka havatipi chero chikafu vana vari kufa nezvaro. Dai mavuya maita take up leadership. Gap rasiwa nekufa kwavaChitepo iri. Akaramba akati ina handina kuuya kuhondo, ndakauya kuchikoro. Haanazve musi waakazombodeclare kuti ndadzoka kuhondo. To confirm this, haana kumboconducta chigaro ever since until manje patava kuna ma-election ana 1990 I think. Paatanga kukondesta kuripuka achidyiwa naBlessing Chebundo. Achidyiwa na waidyiwa maprimary naBunyungwa. Vomumbandidzira vopinza nechisimba unodyiwa naChebundo weopposition. I think wakaita ma-elections matatu achirohwa saizvozvo. Wairohwa kuprimary naBunyungwe, unorohwa kuma-general elections naChebundo. Because he was never a part of us, nobody ever liked him after what he did in Avanguveni. Yeah. And to make matters worse, people talk of Gukura Hundi vasina zivi zvavari kutaura pamusoro pazvo. He created the 5th Brigade.
kuti ridile nenyaya yamadissident. After he created madissidents, ndiye wakaita which a plan yokuita a false flag yokutora zombo vachinoviga kumafarms eZAPU emazito tanunga zombo egarimbozama kuvhura njere dzevanhu muzimbabwe vose nevanosapota blindly chiti kana zvombo zvakavigwa nemazipura zvaisanganisa matengi ehondari. Hakuna tengi rinorema less than 34 tons. Okay. Vakapinza matengi iwayo akauya akauvigwa muno. Vakamapinza nguva yeRhodesia here. MaRhodesia akasamaona. Vakamapinza after independence here. MaZimbabwe security sector ikasamaona. What really happened? How did those things come into Zimbabwe unidentified? The explanation is vakatora zvombo zvanga zvagara zviri muno. Alright. Vakanozvicherera pasuku. Vakazotevera voti tanunga zvombo. Mazvinunga muchibvepi muchiindepi? Kana tengi rakauya nesitima. Ari kucrossa board ari kufamba kubva Bedbridge mpaka rasvika muBuruwara. Customs haina kuriona, masoja ari pabhodha haina kuriona, CID haina kuriona, mapurisa haina kuriona, security haina kumaona matengi ose. Zvombo zvose izvo zviri kupinda zvisina kuonekwa. Kana zviri zvombo zvezipura, fine enough. Zipura and ZANLA tese takasarenda zvombo paceasefire. Kukasiwa zvombo zvinotoma zvaitekuita mumacamps zvesecurity nevaakomrade akanga taiva tiri mumacamps kunana Intumbani tongogara kuchitungwiza ida ndiri kuintuka. Right. Kana kune zvombo zveartillery weapons ese akasarendewa vanhu vachibva kuma-assembly points vachienda kuchitungwiza vachienda kuIntumbani vachienda kuTongoka. Saka mazipura vakazoaccessa zvombo izvi. How? From where? Unnoticed. After vakabata macommanders ezipura Dumiso Davengwa and Lookout Masuku vakavavharira vakatomba vakawanikwa vasina mhosva because they could not link zvombo izvi nevanhu because it was fake. It was fake, okay. But vakaramba kuvadhita mujere. Vakareleaswa vakavadzosera, vakadhita zvavakavadzosera, vakawina vakavadzosera, vakazosiya Davengwa, vakaramba vakavharira Lookout Masuku kusvika vamuuraya. Yeah. Now, takapa mbiri yekuti ZANU yakatanga chimurenga 1967 vachinoibhetora nhoroondo yeZANU ndo inotaurwa chero ukateerera paHeroes, chero ukateerera paIndependence. Kana kwataurwa nhoroondo yechimurenga kwotaurwa zveZANU neZANLA. Asi ndiani usingazivi kuti vanhu vose takatanga mapedha eZANLA ekutanga vese vakabva kuzipura vachienda kuZANLA? Ndiani asingazvizivi? Hapana asingazvizivi izvozvo. Yeah. So you saying anything about it?
ndosaka history yechimurenga chedu isinganyogwi. Tafanira kuti by now dai vana vachidzidza history yechimurenga chedu isu. Chokwadi. Pamwe dai mazita ana General Chiwenga ekuhondo okunzi Comrade Dominic Shinenge, Comrade Peace Regeda, Comrade Bombshell, dai zvichifundwa nevana kuchikoro. Vakaita battle pakati, vakaita zvakati, vane major battles akagwiwa nemazita avo as commanders. Vana havazvizivi izvozvo, hakuna unozvidzidza nemhaka yekuti kana tikanyora nhoroondo yevanhu ava, ko ava matsotsi avanogwa kuti kudii iwo anga asipo. Vana Trabablasta, Trabablasta, John Chivende. Ri kuchete. Ndosaka makaona kuti 1980 pakatiwa kuti war veterans 1986 pakadhikiwa kuti 96 kuti war veterans. Can we define war veteran? Zvikanzi munhu wese wakaenda kuhondo akaramba ari kuhondo kusvika kunge yapera ndiye war veteran iwe. Nemhaka yekuti ivo kana wadero vanokwana mukategori iroro. Kana vakanga vakati munhu wakatrena akanogwa hondo kusvika yapera, ivo vava vasingapindimo because havana kwavakagwa. Ndopane nhamo yedu ipapo. But kune vana vakawanda vakaenda kunotreniwa vakatreniwa vakasauya kumusha bhozi vanga vakamirira kuwana zvombo zvikasizvi zvaiitika vasina kunzi war veterans, vasina kuwana mabenefits. But vanhu ava, they are better war veterans, they are more war veterans than ivo madhara aya boys. Vanhu ava vakatrena hondo vakaramba hondo kusvika hondo yapera. Madhara haana kutrena hondo ari kuti pension mabhani waibata. Saka zvine nharo. Saka revolution, but a revolution is supposed to be an end on its own in a everlasting lifespan. Inopinda vanhu vachipera vachibuda, vamwe vachifa, vamwe vachibuya, vamwe iyo ichingoinda, vanhu vachiuya vachiwedzera ideas, vachiita sharpen and strengthen those ideas. That's a revolution. But yedu isusu haiko. Ndosaka nhasi tina makomrade Chivayo. Nokuti vanotevera mutungamiriri. Makomrade nokuti vanosapota mutungamiriri. Wakangozvipa ukomrade hwaasina kumbenga akambova nako. I don't know if I have panyaya yamujuru. Zvanyatsojeka. Izvezvi tatone different understanding pane tanga titori nayo before. Ndiri tine nyaya yokuti nyika ino kuti ifambe ichienda mberi. First and foremost, vanhu vanofana kuva united. Nyika ino
inonida a unifying figure, a fatherly leader, not a mafia gang leader, but a fatherly leader. Anokwanisa kuita reconcile vanhu vakarashiwa vakapfambanyugwa nema criminal politicians. Mandebere naMashona havana kumboita hondo pakati pavo. Vanhu vanoreva nhema kuti Mandebere akabvara Mashona kareko kuma-80 chakuti hazvisiri izvo. Mandebere aibva nevarungu, Mashona ari masoja kuvarungu, ari ma-BSA mabhurakwata kuvarungu. If you go to history, ukaenda ku-National Archives, uko kuti KG6, ukanovhura marecords, uchaona especially eNADA era, unoona kuti there were very few, if none, Mandebere angari mapurisa nguva iyoyo. Very few, one. But Mashona ndovanga akazadza makamba nyika yose vachinzi madengu nei, vapfeka maheti zvavo zvakaita kunge matengu so. Mabhrakwacha achipfeka makepi, bhrakwacha, I mean mabhrakwa achipfeka zvimadengu mune izvi zvezvi. Because mind mabhrakwacha kunzi bhrakwacha zvaireva kuti black watcher. Alright. He was mabhrakwacha vachikona kuda machirungu. Koita mujobi kureva veganda jena vasina mabvi vakabva nejoni vachiuya muno, ndo majoni kureva mapurisa echirungu. Ndo paibva vari kuti mujoni. Kumabhrakwacha kwaiva nevanhu vatema, veChikaranga veChishona ndo vanga vakawanda. Mazezuru neMakaranga. Chero kakaita kuti paindependence mapurisa echitema vanga vane maranks kubva panana inspector uchiinda kumakomishina. Vanga vari Makaranga naMazezuru. Mandebere aukwira muchipurisa after Nkoma aita Minister of Home Affairs. Ndopatanga kukwira Mandebere maranks echipurisa. They were so marginalized zvokuti varungu vanga vakavamaka kuti vanga vaita mvukera. Robert Kagira vakavamaka nenyaya yeterrorism. Alright. Yeah. Kana une mibvunzo kubvunza. Apa ndikakubvunza mibvunzo ndingatokanganisa vanhu vakatozokanganwa zvavanenge na. I think iyi inoda kupetwa yakadaro. Zvichirimo mumwoyo ndinyatsonzwa soka. Apa I think I will just let you go just like that, and kana pachinge pazoitawo zvimwe zvinenge zviripo kana imwe mibvunzo tichazoibatanidza panext one. Patichadzoka ndichange ndine mibvunzo yangu list ndakaita kunyora pasi. Zvanhasi mapedza nesu. I thank you very much. All right, thank you. Right, muri yeZimbabwe regai tipetere chirongwa chedu panapa. Zvakawanda zviripo nyaya idzi. Ndozvandagara ndichitaura ndikati kana tichinge tatanga kudzivhura nyaya idzi ka
garai maziva kuti hazvipere mushe, dzinongoramba dziripo nyaya. That's why tichiramba tichidhadhanura tichirudunura, but ndicharamba ndichingodeliver, ndichingoya ndichingokupai maupdates, ndichingoya ndichingokupai nyaya dzimwe dzinenge dziripo. Varipo vazhinji vane zvakawanda zvavanenge vachida kutaura. Mwana kuti baba ndoda kutombopindawo pachivhidhivhidhi ipapo ndimbonyatsodunura chest. Manga muchizviziva here zvise zvana Solomon Mujuru izvi? Manga musingazvizive kuti ndo zvanga zvichiitika, but zvakanaka kana zvichitaurwa nemunhu anga aripo. Ndinoona kuti zvakasiyana nyaya yekuudzwa nemunhu akaverenga nemunhu anga aripo, zvakasiyana, because munhu akaverenga ari kuverenga zvinhu zviriko zvakangoselectwa zvikaiswa ipapo. Kozoita munhu wekuti anga arimo muchinhu anounderstanda kuti imi uyu muri kumuti ndicomrade pachiwe, uyu muri kumuti movheti pakuita sei. Handiti muri kuzviona. Saka nyaya yedu muri yeZimbabwe tokutendai nekubatikira pachivhiti-vhiti, ngatipererei panapa. Aiwa, swerai zvakanaka kumativi mana muri mese ikoko.